Ndanonzi makwikwi. Seru, svika level rakadai sogonyeti. Iwe, so ndati pane vakatraya kukwikwidza ka, but vakabuda mugame. Aya makwikwi asina anokwikwidza. 15 years ndiri pana basa nambona munhu anokwikwidza kusvika. Aiwa, ichi chakanyanya. Ndakutoona kuti aya ndo anenge ma-investors ainzi ari kuuya. Investor? Ekaitaurwa pa-open for business. Yaya ma-investor. Saka, anotozodira so. Magi, munhu ari kutemba kuti zvinhu zvake. Seru. Aiwa, mukadzi akapengwa. Iwe, ndati Rachel is very hard working. Rachel J. Mukadzi anopusha zvake yeyu. Iwe, ndakukwikwidza kusvika palevel. Unopenga. Kochi? Iwe munhu unorwara chete. Ndakupinda kusvika kuti makwikwi akadai so. Pana Rachel J haisvike. Hausvike. Wakambona kupi? Wakambona kupi? But kudai nongesura song. Singu. Ndosandisikiza inini ndikati a whole billboard for a single. One song. Makwikwi mugema. Apa song iri gandikunye andikuvaiza magi. Song iri kuvhura kuta kuvhura mapombi unge Subaru urunza. Serious? Song yakaloka ma-streets kutaura kwati kuti kuno ishi. Zvekuti Christmas yatajamba maspeaker nayo song iyi. Watoinzwa? Hanisati but billboard unokudza kuti song yakapenga ipi. Seru. Ndinoonekwa kupi ndatoifila ndege. All digital stores, iTunes, Google Play, zvese inowanika pese. Wati pa iTunes. Try. Manje phone yako imbudzi ka inoita iTunes ere. Makwikwi? Makwikwi anti? Njoke. Makwikwi. Andiri kuona. Aiwa akanyanya. Kana kugara kwake akadai sogumba uku. Ana chinhu zvake. Amweni ari kutemba ari makwikwi ake ega. Kana ganda. Aiwa chakanyanya. Akuseri kwakuseri. Awata ndichigere makwikwi akadai. Aiwa